kunzwa kuda kutomoka boys. Musara pana makadi. Ndiri pangu makadiwa munhu waMwari. Aiwa tinotenda. Ku South Africa kunani? Kune vana vasisi vangu vaviri vakasiya vana vatatu, uyu ndiye mukuru wacho. Usaka kune vana 2 vari ku South. Hongu munhu waMwari. Nyaya yatafambira ndeye vana vakomana vari ku South Africa mudiki wacho. Okay. Avarovere maoko. Aita sei mudiki wacho Gotwa aita sei? Takumuti Gotwa andimudiki ndiye Gotwa. Akaita vana vake ava vana kufanana nevamwe mumusha. Saka paita kutaura kwokuti takufunga kuti muroora akaita chipfambi vana vase mumusha. Mwana Prophet, ichokwadi chitaurwa. ichokwadi ichocho. Mning'ina wangu vana vake ndichitarisa inini havana kana kutombofanana nesu. But ndakatarisa ndiri kuoneswa hangu kuti kuuya kwamaita kune DNA test akateitwa nemumwe wepakatu akatora vana vemuning'ina uyu. Ichokwadi Prophet akangozviita ari ega. Vana vakabuda vachinzi havazi. Havana kufanira havazi vake. Ichokwadi. Okay. Saka kuuya kwamaita kuda kuzoverifya kuti zvakabuda kuma-DNA nezviri kutaura Mwari ndizvo here zviri kuenderana here. Ichokwadi Prophet. Vakati vaitire nyaya dzavo zviperi. Ndikuda munhu anongonditiro favor mbijana, because I feel it's not fair kutaura nyaya yemunhu asipo. I feel zviri nani kuti tiite kufonera wacho uyu mukadzi uyu naGotwa. Hamuzione? But I need it kuti zvive transparent. Nditsvagirewo $5 whatever ndodai kutenga airtime. Yes. Thank you so much. Ndatopiwa iri 10 kudhara. Now. Oda undipa futi? Ndipako. Iyi ndakuisa muhomwe. I made profit. Now. Ndiana asina mari yebhazi yekudzokera kumba. Imwe. Thank you so much. Dzakwana. Asina mari yekudzokera kumba ndiana. Ndoda munhu anotaura chokwadi. Ukasataura chokwadi ndikakuprofita ka. Ari kuzvitemba rinonzwa kuti hana mari yekudzokera kumba akanga atoomerwa ngawe ndimupe 10 mari. Imi makanyotsokerera mune muri kunyepa chiita 955. Zvaita. Ndiani chikomana? Enda itoni na mukoma. Ndime mukuru mba menyu. Ichokwadi Prophet. Mukoma. Manyapo pamashukweda. Munotenga airtime. Enda ini mukoma manyanya. Unotenga yakabatana okurumidza handidi inonetsa kuscratcha. Kana waenda undiudzewe.
mama munhu waMwari dai muri mumweka masiyana nenyaya dzamuri kubatsirana naavo, nekuti muroora wamuri kuti akaita chipfambi haana kuita chipfambi. ndanga ndisingazviziviwo munhu waMwari, ndaifunga kuti pamwe akaita chipfambi. Akaita chipfambi ndisisi venyu vakashaya. No, regai ndikupuruvirei. Handiti mukomana abva apa ndiye mukuru. Ichokwadi. Sisi venyu havana kuita kutizira here mumhuri yamusiya mwairi nhumbu. Ichokwadi isho. Handizi hangu ishe chete. Munhu waMwari. Uyu wechituyu akaenda nevana mumaDNA. Akaenda kumaDNA achishandisa masamples ake. But nayewo futa haasi wemumusha umu. Maingu shoko. Zvari mashura. Now, mwana wemamusiya mwa chaiye ndiye gotwa uyu wamuri kuti asiriyo. Wamuri kufungidzirwa nemukadzi akaita chipfambi ndiye mwana wemo. But muri kuona pari kunyanya kuoma mama. Wainda kuti musaite kuti nyaya iende kumberi. Mukanyanya kupusha nyaya pazvinonoputika. Zvakuzikanwa usisi venyu vakaitawo chipfambi. Murume wenyu imi achazodhimandawo kuti handei kumatest nevana venyu. Aiwa. Isiye henyu munhu waMwari. Aiwa, ngaiswere mavhesi ematambo. Saka toenderera mberi nenyaya. Aiwa, ngaiswere matambo. Hanzi verify nyaya kusati wataura. Indinofunga kuti dai vanhu muchikurumidza kuverify nyaya. Jesu chasunga ndini ndinonzi ndazunga. Jesu charamba ndini ndinonzi ndarambidza. Jesu chasunga ndini ndinonzi ndazunga. Jesu charamba ndini ndinonzi ndarambidza. Jesu chasunga ndini ndinonzi ndazunga. Jesu charamba ndini ndinonzi ndarambidza. Chandisingandemo nyama unenge wegonzo. Chandisingandemo nyama unenge wegonzo. Gonzo rinonzi iro. Soro ichinzi. Chandisingandemo nyama unenge wegonzo. Chandisingandemo nyama unenge wegonzo. Gonzo rinonzi iro. Soro ichinzi.
mamkoma Prophet, nyaya yenyu inogadzirika ndinotenda kana chigadzirika. inogadzirika ndizo Uraima sisondione ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights Pungwe na Prophet T. Freddy, The Goodness and Mercy Ministries, musuwe Friday 30 August 2024 kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhuraima zvisondione shamwari dzakanaka. Vhuraima zvisondione shamwari dzakanaka.